Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinoda kutenda Mwari kunyange hangu ndakauraya hama dzangu neshamwari 10. Vanhu ava ndakavauraya kubva mugore ra2009 kuzosvika ndichizotiza muZimbabwe muri mugore ra2013 nekuti vanhu vainge vava kuona kuti mafiro ainge oita vanhu zvainge zvisina kunyatsokujeka. Saka vanhu vakazotanga kufamba nekuti pagore vanhu vainge vofa 3-4 pagore. Then ndokubva vachizozvibata kuti ndini ndainge ndichiuraya vanhu nekuti ndakaendawo kuMozambique. Ndakaenda kuMozambique nekuti panguva yacho iyoyo ndainge ndiine bhucha. Saka bhucha rangu iri randainge ndiinaro mukoma kuti ndinge ndichitsonzi ndaita mari, taitoba dzingava dziri mbudzi kana kuti mombe nekuti profit muZimbabwe profit hamutorina zvachose. Saka ndaiva ndiine vakomana vangu avo vaifamba mumavillages akasiyana siyana vachiita zvekuba. Saka vaiti kana vakakwanisa kurovawo mombe tomboitawo zvimari, tozomboitawo tichitenga zvinenge zviri pamutemo nembudzi nehuku. Kunyange vanhu vaya vanenge vachinzi vanenge vachiita maprojekti, pane nguva iyo yekuti vana amai mujuru vakamboti vanhu vanofanira kuti vange vachiita maprojekti ekupfuwa huku. Saka kune vamwe vakazopiwa mari. Vanhu ivavo vakati vapiwa mari vainge vachitenga huku dzainge dzakati wandei. Saka taitoenda papurazi remunhu uyo anenge aine projekti rake huri usiku, titori nemotikari, tosiya motikari takaihwandisa musango tobva tatobata huku zvekuti munhu anomuka ona kuti muchurugu chehuku kana kuri kunzi anenge aine kana huku dzinenge dzichisvika kana kuma 3000 but omuka ona kuti anenge aine huku maybe kana 500 or less apa dzinenge dzatokura. Saka taiti kana taba huku idzodzo taibva tachizodziunza kubhuchari kwangu ende ndaitohaya vanhu votoslota huku dzotoitwa packaging. Ndakazotogumisidzira ndava kutosuplya vakaita sana TM zvekare nemamwe mashops vasingatozvizivi kuti dzainge dziri huku nyama dzekubiwa. Saka ndo maitiro andainge ndichiita mari. Zvinhu zvangu zvakazotanga kuoma nekuti vanhu vazhinji vandaishanda navo vainge vava kuramba kuita zvekuba nekuti umwe mukomana uyo wandainge ndakambotuma akaenda kwamurehwa kuti vange vachinoba mombe 2 vakazobatwa ndokubva vachizopiwa 25 years. Saka vakomana vangu vamwe vandaishanda navo vakabva varamba vakabva vati mudhara ichi chibasa ichi chava kupisa. Vazhinji vacho vakazotanga kubuda munyika. Zvinhu zvangu zvakazotanga kudhakwa, zvakadhakwa zvekuti ndainge ndava kusakwanisa kurova marecoveries. Zvino ndainge ndiine dzimwe mari dzandainge ndakashandisa kuti ndinge ndichikwanisa kudzosa mari idzodzo dzandainge ndakashandisa. Zvainge zvava kundiremera mukoma. Mhuri yangu ikabva yachizondisiya, mudzimai wangu akandiramba panguva iyo yekuti zvinhu zvainge zvakandiomera. Saka ndasara ndiri ndega mukoma. Ndakamboedza kutengesa motikari kuti ndinge ndichiitawo marecoveries but zvakaramba. Ndo pandakabva ndachizobatwa nemweya wekuti zvimwe kuda kana ndikaromba zvinhu zvangu zvinokwanisa kuzoita senani. Zvechokwadi ndakaenda ndikanoromba. Ndaiva ndiine mabhururu angu awo ainge akatoromba nechekare but ndainge ndisingazvizivi. Saka mukuzotaurawo nevanhu uchitsvakawo mazano, uchitsvakawo rubatsiro. Saka ndo pandakabva ndachizotaura nefriend yangu akazonditi uya kumba. Ndakati ndaenda kumba kwake akanditi handi bedroom kwangu. Ndikati kubedroom kwako? Then mukadzi wacho akabva ati no it's okay, munokwanisa kuenda, pane zvavari kuda kukuratidzai zvakakosha zvinokwanisa kukubatsirai. Takabva tachizoenda kubedroom kwake. Taenda kubedroom ndo pandakabva ndachizoona kuti pambedha painge paine mupurwa wainge uripo. Ndikati iwe mupurwa kauyu uri kuona? Akabva anditi wainge uri mupurwa wavo uyo wavainge vakabva nawo kuMozambique. Akabva achizopfugama ndokubva achizokweva kakofini kainge kari pasi pemubhedha. Akabva anditi nekofini iri ndo ratinoshandisa zvekare. Ndikati munoita zvekushandisa zvimupurwa nemakofini? Akanditi Zimbabwe nekuoma kwayakaita unofungidzira kuti mari dzekurana mabhizinesis dzekubhadhara vashandi
ainge aine vashandi vaisvika kuma 50 something, akanditi vashandi vose ava unoti ndinovapei kana kwanga kuri kunzi ndinenge ndisina zvimwe zvandinenge ndichishandisa. Ndikati saka wakazviwana kupi? Akabva achizondiudza kuti vainge vakaenda kuMozambique uko kwavakaenda vakanotora chimpurwa ichocho nekakofini. Ndakabva ndati neniwo ndinozvida. Akanditi haisi kana nyaya, kana uchida tinokwanisa kuzoenda tose, nekuti uri kuda mari. Zvino mari handikwanise kuti ndige ndichikupa mari, asi ndinokwanisa kukubatsira ndoenda newe kuna sekuru vozokubatsira. Asi kana kuri kunzi vakati havakwanise kukurombesa, then ndozokubatsira, asi kubatsira kwacho kunoti netsei. Ndinenge ndichitofanira kutotanga ndatokumbira kuna sekuru, nekuti mari yangu haisi mari yangu, imari yehurombwa hwangu. Ndakabva ndati hapana kuipa. Ndopa ndakabva ndachizogadzirira tikabva tachizoenda kuMozambique. Taendako kuMozambique mukoma, ndakabva ndachizonobatsirwa. Chekutanga chavakaita ndechekuti vakazondisimbisa hana yangu, saka ndaifanira kuti ndige ndichidya tsvina yemunhu. Ndakanzi ndinge ndichienda musango muvillage imomo, then kana ndawana tsvina yemunhu inenge ichiri fresh ndinofanira kuti ndinge ndichiidya. Saka ndakati ndichifamba musango ndakatanga kunzwa kusema zvekuti dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakadya tsvina yemunhu, mwoyo wangu ungadai wakazosimbisiwa zvekuti kunyange pandakazopiwa mhiko dzekuti paifanira kuti pange pachizotsvakwa munhu anoitwa zvekuitwa kidnap muZimbabwe obva achizoendeswa kuMozambique, obva achizonourawa mabody parts ake, obva achizotorwa. Ipapo I think ndingadai ndakabvuma kuzviita zvinhu izvozvo, but ndakadzokera kudare kwavo. Sekuru havana kuzviona kuti ndainge ndisina kusimbisa hana yangu nekudya tsvina yemunhu yandainge ndasangana nayo musango. Saka ndadzokera mudare ndopandakabva ndachizopiwa kakofini kainge kari kadiki, ndokubva ndachizonzi ndinge ndichivhura. Pandakavhura kakofini ikako ndakabva ndachizoona kuti mukakofini imomo mainge muine mupurwa wainge urimo, but kainge kachiri kadiki kamupurwa kacho. Ndakanzi ndinge ndichisvinira ropa ravakandipa rainge riri mune kamwe kachubu, ndokubva ndachizosvinira ropa riya. Ndasvinira ropa kamupurwa kaya kakatanga kukura, tikanzi taifanira kutoti tinge tichitokasika tadzokera kuZimbabwe, ndokubva tachizodzoka kuZimbabwe. Saka ndakazotora kofini rangu nekamupurwa kangu, saka ndaingokasiya kachitongofamba mubedroom. Asi usiku ndaipota ndichienda ndichinokecha mahure ndichiuya nawo ndorara nawo murima. Saka kamupurwa aka kairarama zvekare nembeu inobuda mumunhukadzi paanenge achirara nemunhurume paya. Saka zvose izvi ndaizviita vakadzi vandinenge ndiinavo vasingazvizivi kuti ndo zvandinenge ndichiita izvozvo. Ndakazotanga kuita mari, ndatanga kuita mari. Chimupurwa chiya chakatanga kurova hama dzangu, nekuti chainge chichirova nemuswe. Vanhu vose vakafa ava mukomana kubva ipapo pandakaromba. Kubva mugore ra2009 vanhu 10 avo vandakauraya vose vakafa zvisina tsarukano, vaingorohwa nemuswe wemupurwa, munhu obva atodonha obva atofa. Saka vanhu vakatanga kuzviona kuti mafiro ari kuita vanhu hazvisi normal. Vanhu havangafe 3 vanhu pagore rimwe chete. Uye zvekare neshamwari idzo dzandainge ndakanyora mazita, nekuti ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizouraya zvekare nevatorwa. Ndo zvimwe zvekare izvo zvakazokonzeresa kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizokasika zvapanduka. Saka ndakabva ndachizodzokera kuMozambique. Ndadzokera kuMozambique ndakabva ndachizotaura nasekuru ndikati, sekuru, ndonyaya iripo, hama dziri kutoda kutondiuraya because makandiudza kuti hama inenge yafa ndifanire kuti ndige ndichienda kunoiviga. Zvino pavanhu vose 10 ava vafa, vanhu 10 vafa ende handina wandaenda kunoviga. Saka hama dzangu dzainge dzichitonyumwa mukufamba, dzakazoudzwa hadzo kuti mukomana ainge akaromba, but dzainge dzatogara dzichitonyumwa. Saka ndakabva ndachizoti, sekuru, zvinondoita sei, because ndinotya kuurawa nehama dzangu and ndinotya kuitirwa go back to sender. Mashoko andakaudzwa nasekuru mukoma, I chose to walk away. Kunyange vakandipa mathreats ekuti uchapenga, zvinhu zvako zvichadhakwa, uchatambudzika, but ndakangotarisa kudenga ndikabva ndati, Mwari, kana kuri kunzi muriko munofanira kuti munge muchindiratidza ukuru hwenyu. Ini ndiri kunamata Satani, ndiri musatanist nezvose izvo zvandiri kuita, kuuraya vanhu ndichivashandisa ropa ravo, ndichipa chimupurwa changu
zvino ndiri kunzi pari kudiwa ropa, asi ropa remunhu uyu zvasiyana nemaurayiro awo andanga ndichiita dzimwe hama dzangu kuti vanongorohwa nemipurwa vobva vatomuka vakatofa. Apa pari kunzi ndinofanira kuti ndige ndichitotsvaka munhu fizikali wandinonongedzera ndiine mabhinya, ndototi uyo munhu uyo ndiye wandinoda kuti munge muchizoponda moenda naye kuMozambique, munoenda naye achiri mupenyu, obva achizobviswa mabody parts kana masvika pano pamba pen'anga. Ndikati Mwari, handina zvivindi zvekuti ndinge ndichiuraya munhu nenzira dzakadaro. Saka sekuru vakabva vachizondipa nguva yekuti ndige ndichifunga nezvazvo, vakanditi kana ukatadza kuita zvinhu zvandoda kuti unge uchiita, ziva kuti uchatanga kupenga ende upenyu hwako huchasvika pakuoma zvekuti uchashaya kana munhu anokubatsira. Saka mukomana shi ndakabva ndachizobva kuMozambique ndokubva ndachizodzoka kuZimbabwe ndikagara. Upenyu hwainge hwaoma. Zvino vainge vakandipa mafoni numbers emamwe mabhinya avo avainge vakanditi ndiwo avanoshandidzana nawo. Basa ravo ravanoita nderekuti kana kuri kunzi unenge wakaromba uchida mapatsi unongotaura nemabhinya iwawo, then vanobva vachizoenda nemunhu wacho kuMozambique uku kwaanozonobviswa mabody parts. Vakanditi vanhu vazhinji avo vanenge vachingonzi havazi kuonekwa, vazhinji ivavo vanhu vanenge vakatourawa nechekare. Mukoma ndakaona sekunge ndainge ndisingazvikwanisi, ndikatanga kusangana nema-spiritual attacks, ma-challenges mubusiness, ndikatombosungwa, ndikasungirwa mhosva yandainge ndisina kupara as such. Saka ndakazoti ndabuda mujeri zvainge zvava kuita senani, but vakangondirangaridza kuti ndaifanira kuti ndige ndichizadzikisa mhiko. Mukoma ndakangoenda kuairport mushure mekunge ndabhuka flight ticket ndikauya kunoku kuAustralia ndisina kana munhu wandainge ndichiziva. Ndainge ndava kutongotiza hangu neupenyu hwangu nekuti ndakaona kuti ndinge ndichiurayisa munhu anenge asina mhosva nekuda kwekuti inini ndikuda kungoti zvinhu zvangu zvinge zvichinaka. Ndakaona kuti ndinenge ndakanganisa, kunyange ndainge ndagara ndakauraya vanhu 10, but zvakandiremera kuti ndige ndichizviita zvinhu izvozvo. Ndauya kunoku kuAustralia mukoma ndairarama upenyu hwainge huri very challenging. Musi uyo umwe mukadzi ainge achigara paapartment pandainge ndava kugara paakanditi wandirepa, ndoda kukumhangarira kumapurisa kana usingade kurara neni. Mukomana shi ndoda kureurura kuti ndakarara naye mukadzi iyeye, asi ndakabva ndachizotsvaka chechi ndikatanga kuenda kuchechi. Kuchechi kwandinonamata vanhu havatozvizivi kuti pandainge ndiri kuZimbabwe ndainge ndakatomboromba ndikarombera bhuchari rangu ndikazosiyana nazvo, asi ndakaona kuti kuchechi ndokwandinokwanisa kutotizira, ende zvechokwadi I started to have peace in my life. Asi ndine dzimwe nguva dzekuti ndinomboita ma-spiritual attacks, ndine dzimwe nguva dzekuti muviri wangu wose unongotanga kungobvunda zvekuti kana kudya chaiko ndinototadza kutosimudza kana spoon kuti ndige ndichizvipa zvokudya. Ndinenge ndichita sekunge munhu anenge aine yavanoti Parkinson's disease, but izvi zvinoitika mushure mekunge ndarota vanhu 10 vandakauraya vanouya kwandiri vachichema. Kana ndikangorota hope idzodzo mangwana acho ndinotoziva kutoti ndinotoswera ndichibvunda muviri wangu wose. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Ndinoda kungotenda Mwari kuti Mwari makaita henyu ndakakwanisa kubva kuZimbabwe ndikauya kunoku. Dai ndakaramba ndiri muZimbabwe hakuna anoziva nekuda kwenhamo yandainge ndava kuona. Zvimwe kuda ndikadai ndakazogumisidzira ndakazoshandisa mabody parts emunhu mubhuchari, nekuti ndainge ndakanzi kuti bhucha rangu ringe richizoenda kumberi, zvinhu zvangu zvinge zvichizofamba zvakanaka, and ndozotoita a chain of butcheries. Ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa sikarudzi yemunhu rume uye zvikare nemazino ake nemaziso ake ndizvo zvinenge zvichidaidza vanhu kuti vange vachiuya kuzotenga mubhucha mangu, zvikare nekuti ndinge ndichizowana macontracts. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi Zimbabwe yakashata, hanzi muZimbabwe mune mabhinya and people they have to be careful.
zvakangooma. Ngatitaurei navo mucomment section zvofambiswa sei, because ivo vazounza nyaya yavo nekuda kweincident iyo yakaitika kukuwadzana. Hanzi yandirangaridza izvo zvandingadai ndakaita panguva yacho iyoyo pavakapandukirwa nezvinhu zvavo zvava kusanyatsokufamba zvakanaka. Ivo vari kuti vanhu vazhinji, the majority yevanhu vanonzi they have gone missing muZimbabwe, vari kuti vanhu ivavo vazhinji vacho vakanofira kuMozambique. Vakati kana hama yako ikanzi he or she has gone missing, kana mukangoona papera mazuva mashoma, there is high chances dzekuti munhu iyeye anenge afa atogurwa musoro wake, kana kuti anenge atotorwa atoendeswa kuMozambique, zvimwe kuda anenge achiri mupenyu akamirira kuti ange achizourawa. Vakati kumba kwin'anga yacho iyoyo, hanzi mazuva acho pavainge vachipota vachienda kuMozambique usiku, hanzi mainge musingarari muchinzwa vanhu vachichema vari mune imwe imba. Vanhu ava ndo vanenge vakakidnepewa, mungava muri muMozambique mumavillages akasiyana siyana kana kuti muZimbabwe, vakamirira kuurawa kuti vange vachizotorerwa mabody parts avo. Zvinotyisa. Zvofambiswa sei naivedare panyaya idzi dzekuti vanhu vanoromba vachishandisa maparts evanhu? Dai nyika yanaka, zvimwe kuda kana nyika yakanaka, mabasa, vanhu vakawana mabasa, economy ichifamba zvakanaka, maybe there won't be any need yekuti vanhu vange vachizoromba, nekuti vanhu vanoromba zvekare nekuda kwenhamo kwekushaya mabasa, vanhu vachida kuti vange vachiita mari nekukasika. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndakaremadza mwana wemuroora wangu, but now ndava kuzvidemba. Ndinoti kana ndakamutarisa ndinonzwa ndichizvidemba kuti ndakazviitirei, because iropawo rangu. Nemuroora uyu hatina kumbogara takawirirana. Relationship yavo, I was not in support of their relationship, nekuda kwekuti vainge vakasangana paWhatsApp. Ndikati budi, mungadanana nemunhu wamunenge masangana naye paWhatsApp here, zviriko here zvinhu zvakadaro. Ndakazotoshamisika achitondiudza kuti musikana wangu ava kunoku, ndatova nemukadzi. Ndikati how come, nekuti ndakakuudza. Saka akatora munhu wake akamubvisa kuZimu akamuunza muno muSouth Africa, vakatanga kugara vose. Takazotanga kunetsana nekuda kwekuti ndakaona kuti muroora kana hono ainge azvitorina. Ndakaenda kumba kwake apa ndiine murume wangu, apa ainge akapfeka kamini, kunze kwekuti anga achingofungawo kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitora Zambia ndomonera Zambia. Murume wangu ndiye akazotobuda zvake panze akagara panze, nekuti ndainge ndatomupa rimwe ziso rekuti iwe buda panze. Saka kubva ipapo muroora handina kuzombogara ndakamufarira zvachose, ndainge ndava kutomuvenga. Fast forward, mukomanashe ndakabva ndachizoti ndaenda kumusha, ainge aine nhumbu ipapo. Ndikaedza kuti nhumbu iyoyo inge ichibva zvikaramba. Mwana akazoti ava ne3 years, ndopa ndakabva ndachizoba bhutsu yake ndikaenda nayo kumusha. Bhutsu iyoyo mukomanashe mushure mekunge ndaiba ndikaenda nayo kun'anga, ndakabva ndachizopiwa mazuva 30 ekuti ndinge ndichitengera mwana uyu something chinodhura. Ndakabva ndachizodzoka kuSouth Africa, ndikabva ndachizomutengera tablet randakamutengera kwagame rekuti ange achizopota achiona zvake makatuni. Vakafarasa havana kunge vakaziva kuti yainge iri sacrifice iyo yandainge ndakatoita. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mwana wehanzvadzi yangu ndini ndakamuremadza. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vatete avo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaremadza mwana webrother yangu. Ndakazviita ndichida kungorwadzisa muroora. Handina kunge ndakaziva kuti it was going to be a permanent
situation. Handizivi kana kuine n'anga dzamunoziva dzinokwanisa kundiitirawo something so that mwana uyu ange achikwanisawo kuraramawo life yakanaka. Ndinotya kukuudzai kuti ndakamuremadza sei, otherwise vamwe vekuziva vanokwanisa kuzobatanidza nyaya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vatete mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe.